Ladies and gentlemen, nhasi tamuka mangwanani tichinzwa chiitiko chinosuwisa chaizvo chenjodzi yaitika kuSouth Africa. Bhazi ranga richibva kuPort Elizabeth richiuya kuZimbabwe. Bharabhara aita accident pakaparara vanhu vanogona kusvika 33. Vanogona kunge vatopfuura, hatisi kuziva hedu kuti zvakamira sei, but tiri kushuvira kuti nhamba irambe iri ipapa. So as usual tinowanzodedza mutumwa masango panoitika nyaya dzakadai tichinzwa iwo kuti zvinhu zvakadai zvinodziviririka here. Takaona pamaissues emaaccident emurodhi yemunaseke nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Saka mutumwa togamuchirai. Mukomaziko toti muri sei? Muri yeZimbabwe makadi zvenyu nevose vari kumatiri mana enyika. Tiri kuti Mwari akutichengeta, tiri kufamba tiri munyasha. Tinoti Ebeneza Mwari atitsitsa pano. Muzuva ranhasi kunge tiripo pano haisi nyore, kuva ndozvatinogara chiudzana kuti haisi nyore. Unofanira kungotenda Mwari kutomuka uri mupenyu. Kune vamwe vari kutotsvaga upenyu vachihushaya. Saka chiitiko ichi cheaccident chimukomaziko chiitiko chinosuvisa zvikuru. Iyona inonzi chinhu chinongonzi rufu kana tsaona, chinhu chinorwadza pamwoyo zvisingaite. Saka tiri kuti kune matambudziko, kune vashayikirwa nehama dzashayika. Nesuwo tinototi tese tiri vanhu vamwe chete. Kana tori muZimbabwe nzikureva kuti tiri ropa rimwe chete. Tisu tatoshayikirwa nevanhu ivavo. Saka toda kuchemawo seZimbabwe tiita vaZimbabwe tinyaradzwe naMwari, nekuti munhu akwanise kunyaradzika. Mwari ndiye anotinyaradza. Marodhi edu emuZimbabwe asati anyatsonaka zvelevel rinotarisirwa. Kune marodhi ari kugadzirwa nechiba, kune marodhi akati wandei anenge achiri marodhi anenge achinzi akashata. Dai accident yaitikira muno muZimbabwe vanhu vaiti it's because of maroads, but accident yaitikira kuSouth Africa kune maroads akanaka asingaite mafreeway chii chinokonzeresa usually mamiriningi zvinhu zvakadai. Notenda chinoitika mukomaziko ndechekuti kunaka kwerodhi hakusi ndokunopasa kuti accident isaitike. Rodhi kana yakatonaka kana kushata, accident inoda kuitika nekuita sei? Inoitika. Driving yevanhu ndiye imwe inogona kukonzeresa. Panopamba kuti pasumuka mhepo pasina kusumuka mhepo, asi driver ndiye atadza kudriver chete. Dzimwe nguva akakotsira, chikarodhi kana chakatanaka yakaita straight wakakotsira, obviously kunze kwerodhi kune mabiriji, kune makevhi, kune chii. Saka driver akakotsira chete munotosati muenda musango. Saka inza kuti driver usadrive wakadhakwa, usadrive une hope, bhozi ndio wakatakura vanhu vese, ndio une upenyu vanhu. Vese wakatakura kumashuri 76, sitsa is not a joke. Ndio unenge wakatakura vanhu vese wakura kuti ndio wakabata mudriver ndio une upenyu vanhu vese. Uri mumaoko mako. Yes, saka ufana kudrive pafoni. Saka ino kuti kunaka kwenzira kana kushata kwenzira handisi kuona kuti zvinhu zvingati isu ndo zvinokonzera accident. Boza ukasati nzira yakashata unoita slow speed. Uita mbishana kusvika wasvika. Ine nzira iyoyo. Kana nzira yakanaka ndipo unaona yuroma speed baba yakanyanya. Saka kureva kuti isusu tiri kuti nzira idzi dzakatonaka chaizvo, asi kana mhepo yasimuka futi zvakare inoona kupidigura pakanaka ipapo. Yes, unoona kuti ufamba nzira yakanaka. Inokuti last time Jinimbe aenda kuBorodale akaita accident murodhi isina na poto ande wapaona. Saka chinhu chinonzi accident chinoona ngoitika. Ane motikari svina ande kuonaka. Yes, chinhu chinonzi accident chinoona ngoitika. Saka kumhanya kwako, speed yako nemaitiro ako ndiye anogona kukonzera dambudziko. Saka ndikuti inini accident inoona kuti yakonzera dambudziko kuti mudriver akotsira kana atadza kubata motikari zvakanaka. Saka zvinhu zvinoitika because mota isimbi. Pamwe dzimwe nguva anogona kunge yaputika tai kandi yadambuka chimwe chinhu pasi cheto yafaila kana mabreaks chaiyo. Saka zvinhu zvinogona kutongoitika. Saka tiri kuti isusu zvitsaona izvi zvinoda kuti tongoramba tichinamata kuna Mwari, nekuti chero mangwana sitsi uri kunotomuka takatofa neaccident idzodzo. Saka zvinhu zvinotoitika, asi ngotiwo Mwari anofanira kuti atichengetedzewo panzira. Ende masatanism already varimo mukuataka vanhu. Mbazi munhu satanism angarimo angona kuti ataka futi vanhu kuti vanhu vaparare, iye usara ari mupenyu. Hati kana scratch kana tasei, asi ropa radeuka iroro ropa rakutoenda sei rakutoita zvimwe zvinhu sacrifice. Saka zvinhu zvinenge zvisiri right. Saka chinochikudza kuti kana vanhu vachifamba ngatitange tanamata Mwari anotitira zvakanaka. Alright. And then ndona munamato yamunowanzopa vanhu vanodrive atinoti long distance. Usually totaura matruck driver vemagonyeti nevanodrive mabhazi country to country. Munongowanzwa wapa munamato yekuti vasadyirwe vakadzi vavo
pavanenge vasipo. Munombovapo here minamato yekuti parodhi mhepo dzidzikire vasanyanyosangana nenjodzi dzakadai? Tinovapa minamato nkomaziko like makaona kwangu kweko kwandinobatsira nokurugare kwe ndokubhesi kwemagonyeti ka saka madhiraivhi magonyeti mazhinji anototsambuka kuya pasejari pangu pai vachibatsirwa zvakanyanya. Saka isusu minamato tinopa vanhu minamato yakawanda yokufamba neparwendo. Tinotopa vanhu minamato kutaura kuno kundinowa mwanhu wakatowanda vane minamato yavanofamba nayo yatinenge takavapa. Saka zvinhu zvatagara tunoita hatingoloka chete, tinoita zvese zvakasiyana siyana. Yes. Alright. Then cross border trader tiri kugadzirisa tine chitoita kuti vanhu paminamato vachitoenda kunoita zvavanoita vachidzoka nditeka. Saka zvinhu zvatiri kutoita mukomaziko. Saka vazhinji vanotofamba kutoenda kunohodha kuita sei vanotofamba neminamato. Saka zvinhu zvatitobatsiridza vanhu vakawanda chaizvo izvozvo. Saka ndiri kutenda kuti vanhu vazhinji vagara vachiziva nezvedu vanotoziva kuti aiwa kundo kwatinotorera minamato yedu yekufamba nayo. Yes, ndikupaona mutumwa. Tichibva ipapa nekusuyisa kwapanoita takuda kumbotaura basa rakatimerera pamberi apa rakamira sei? Tine rwendo mukomaziko izvozvo kuenda kuMount Darwen kwachange chiita mutambo muhombe uri kuya masangano ese kuDarwen ikoko panonzi paDig Haki. So pachange pachitwa minamato wematarenda, munamato uchange uchiitwa ipapo wemagutwa, munamato wokukomborera mbeu dzevanhu vachida kudyara zvakare kuitira kuti mbeu dzitanga dzayereswa dzokomborerwa vanhu vonodyara zvinhu zvakanaka. Saka ndo rwendo rwatinarwo mukomaziko kutoti kutanga chitatu ichochichi chimwe chakatochaya paDarwen ipapo kusvika musi weSunday handiteka tichibva takrosa munamato wedu iwewo paDarwen. Saka tiri kutarisira kuti vanhu varipo vari pedyo nematambudziko akasiyana siyana you can come ikoko ouya ubatsirwa handiteka pajekerere vachiitwa minamato chifamba zvakanaka. Ko matambudziko amuri kubatsira vanhu iko kuDarwen nevanhu vari kuuya muHarare kusejari ndeapi? Matambudziko akawanda mukomaziko atisingakwanise kudoma amwe acho, asi zvakafanana nekuti kurapa vanhu vari kurwara nematambudziko akasiyana siyana tiri kurapa vanhu vanenge vachiti isusu baba mufamily medu manetsa, ndine mhepo dzezvikwambo dziri kutirwisa, tiri kudzosera kumuchivi kumuridzi wacho. Zvakare tiri kuita futi zvakare inonzi counseling yatinenge chiitai vanhu vanenge vachitambudzana mudzimba vachinetsana. Tine vanhu vazhinji vatinenge chitokansela kuti vagone kubata dzimba dzavo zvakanaka. Saka tine zvinhu zvakawanda mukomaziko zvatiri kuita malock center. Izvo zvimugona kune hari iriko iya yemapictures, munhu uri kunze kwenyika chete kungosendera picture yako uchitira matambudziko ako tobva tatanga tsanangura dambudziko rako tokuudza zvinodiwa ubva wapinda muhari muyanditeka wotogadzirirwa. Saka chikundifadza mukomaziko nzoni chokuti chini vanhu vanofana kutenda zvinhu zvatinovaitira muno muZimbabwe. Inoona achiona profeti murunguye yes anditokonaka achiparidza shoko achishumaira shoko. Yes, still apedza kushumaira shoko pakazongotaurwa nyaya yezvipo kumaziko pakunzi toda vanhu vane ma100 and above ma100 US pakazopesa pakutaura zvema1000 pakatonzi iwe wakatogara kumberi uku kana wakagara pakanaka ipapo panofanira kupabhadhara 1000 ipapo andokona. Saka isusu edu kwedu toti uyai for free then tapedzapo pane mina matida kutengwa pamebvanza $100 kana $50 unoona munhu aidza ine mari yakawandisa kati munhu ari kuUK ukutoti isusu kuti une munhu waMwari unobhadhara mari yakati unzati wakaya mari yakawandisa, asi inoti vanhu vari kupeya. Ndikaona vanhu vaita murakatira baba ukaenda unobhadhara ma1000 baba ma$500 maenvelope anenge anonzi akatoshota andokona. Asi ndoda kuti paprofetwa nemurungu asi angachingoti nezita raJesu mhepo ngadzibude, nezita raJesu mhepo ngadzibude. Isusu pana tosvika nezita raJesu totosvika panguva dzekuti odombo ohoko ende unogeza andori kuona. Asi unoona munhu achitodzikisira. Saka vanhu ngatisadzikisirane palevel yekunamata ukona zvinhu zvezvo zvitori kwese zviri kwese. Ende ndaona hangu kuti basa raMwari zvarinoda vanhu vasaite haridi competition. Unoda kungotenda munhu nezvaaita ndaikuya muchinda murungu yakatoita basa rake kuno akatopona nezvozviye. Tikaona mwana achitobuda madhimoni ipo payo you know that. Saka zvinhu zvakatoitika. Saka isi kutenda kuti vanhu vanofana kuziva kuti pakanzi chakati vanofana kuchiita nemwoyo wese vachitenda vanoyambuka. Saka kutenda kwako kunokuponesa. Saka kune mumwe munhu anodhauti vanhu ngavasanyanya kutifananidzira pasi tisagara makore mukomaziko tichiita basa irori. Andikuonaka bhozi mukugara kwako makore uchiita basa irori kunokupa kuti vanhu vave netrust newe,
andikukonaka saka tasiyana vanhu vanofananidza nevamwe maprofita anengatanga nezuro ubvangooneka 2 minutes pamudzi ngokada kutsvaga kuti anogara papi haatowaniki saka isusu tinodaidzira kuti isusu tiri vanhu vakatumwa vanhu vanenge vachimira pachokwadi nevanhu and tiri pasitendi yekubatsira vanhu nomwoyo wese. Yes, tikupaona mutumwa mashoko enyu ekupedzisira. Isu ngomadziko tiri kuti vanhu ngavakomborewe naMwari, vanhu vaitwe zvakanaka ende vanhu chiramba chinamatira vanhu kuti matambudziko agone kuganhurwa, nhau dzetsaona dziganhurwe. Like ngomadziko UK yanetsa nyaya yekuchitana ma1 for the meantime ka ndakaonedza platform yangu yevanhu ka kuUK babaka ma1 per day and 4-5 vari kuchema another day another UE wakawanda. Cape Town ndiyanga imboti pamberi asi for the meantime inenge yamboti dzikire mchana asi kuti UK usati mwana kutaura mukadzi wake kubva kuno kunaye achiti ndikuenda kunogadzira upenyu hwakanaka nemudzimai wangu UK. Mukadzi aitosvika kuUK mukadzi akutoti zvindakuwanira panapa unopenga zvavakamutira kuZimbabwe zvatakwa ndikuona kana varume wacho futi kuna mwautogwa futi nevakadzi ndimwe mukadzi aita kuti ndikatakura murume wekubva naye kuZimbabwe kuya naye kuno kuUK izvozvo achamboda kana kuti ndiona kutogara negirlfriend anditeka apa angari pamapepa angu ndikasvika pakuti mugadzira mapepa ani ake kuti zvake zvifambe asi izvozvo right now hachada kana nokundondiona andiona ndipo ndikaona kuti saka munhu anochinja mukomaziko munhu anochinja saka tikuti isi mamarriages ada kuvakirwa munamato mukomaziko kwete mchana ada kuvakirwa chi munamato mukomaziko ende 2 izvo zvikuva nezuro tiri pakati pekuvakira Zimbabwe munamatoka nawe kuSouth Africa bozi South Africa serious South Africa ndaona kwaita kwambeta kahondo michana kachada kuratidzika kuti maZimbabwe ambomhanyiswa munyika ipi iyo asi chavakira munamato kuti mwana tite zvakanaka ende ndikufara futi mukomaziko kuona kuti makatarisa page redu mukomaziko kuti akuya matestimony ari powerful like ndanoziona ndine munhu ari kuGerman akapa testimony imwe inosiririsa like makaenda muchaona page beda pane matestimony akawanda ari kuita unoziona kuti almost 18 people vakaenda matestimony saka kuti zvinhu zviri kufadza nemina matati nchitobara chiri paFacebook vanenge vakundikana kuuya ikendikuwa paFacebook pedu vachibatsirwa zvinhu zvichifamba zvakaita zvakanaka saka ndiri kufara kwazvo kuti mukomaziko vanenge vabade panoponesa ndikuti Darwin yakomborerwa. Yes. Ayo mavanzwa mutumwa ndiwo mutumwa Masango nasu matoona hedu takagara hedu mustudio atiri kuvaka pamwe chete namutumwa tichakuratidzai kana yapera kuti inenge yakabuda sei moziva kuti mutumwa ndeve pano maita basa mutumwa ndotenda mukomaziko.